zita rangu ndi Prosper Mtoto. Andina mkazi, andina mwana. Asi ndine ka co-house kangu. Paka co-house kangu, ndagaisa tu Maroja. Totanga ni Thompson family. Muriyo yakashata zvekuti unofunga kuti icrossbreed remakoisa nema bulldog. Ungati makudo because vanorovana nguva yekudya chete chete. Ndakutova atya because one day vanogona ngochinja imba yangu kuita ring reboxing. Wondiita referee. Wechi 2, Brabibo. Brabibo is Christian in disguise, but drug dealer in real life. Problem ya Brabibo ndiye kuti every day pamba pangu pano square pachuya maghetto youth type ne type vachitsvaga madrugs wonyepa kuti vada kunamatirwa. Vatenga vanosiya vapunza nzou dzavo mutoilet voregera kuflash. Apa municipality haisi kuunza mvura nowadays. I'm sick and tired of my